video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto right ndongotanye masalad masalad anorira kureti ane number 1 for 10 weeks whatever weeks but munye akauya mustoda tu kana musiti ngomo anourayiwa atomire pasi dead pan spot right ona mdara kuredio kwakanaka music yakukariswa kuredio yakwanisa kuricha munhu ari kuzvishavana ari kugwira ari kublawa ari kuvhikfozi fast anditi then foot kuredio kwaya kwemdara mbudzi inodya peka sungirirwa anditi ini kaona kuti ndikuitire dhiri ndinoda kuvunza kuti zvikundipei zvavana ndimdara apart from zvimwe zvese kana ndakagara panapa basa rangu ndoita sei ndofarira nemabhebhi akawandisa zvekutodaro waziva zvinondosvika panapa agara magirls ndoda but pasina kana bhebhi rangu wani andika but I have my nice lady and soon I'm having a wedding as a Zimbabwe. I'm having a wedding with my lovely wife as a Shekiwa. As I'm there, Shekiwa. I have a brand new song yake friji. Yandakaita. As a Tadajure Cup. I have a brand new song yandakaita. Yake. Sakatajiri. Sejanye ereti ni mangoma mu streets. Kitazenda sei kuma bibi. All right. Nditaita chake ndikomba rume mdara. Pakunoti. Kuredio kaundodwa mari. Buzi njika vakasungiriro. Iwo kwanatana bibi 16 panapa. Uchatoyo kuti Lalo kwaka ndakapanda kuti kanonzi ningi. Kodanduka dandu. Sakuteka makosi makani. Undoteka creator kuti tomwana. Semuna kuredio wagadzira rege yakapenga sei iwewe. Inotoda kuti tonyorwe kuti iri. It's not a crime kuti vatonyorwe. You can't say zero tolerance to corruption. Hiyo is pasina is mzanyeperani kuti hanzi corruption zero. In language ndara kuna inonzi media language ndara. And I'm talking chokwadi. Chinoitika because ndogara pa heart of Zimbabwe. Pa Joburg. Kuna inonzi media language ndara. Ndo yapa TV. I don't smoke. Nini mayitsi msare zvedombo. Kana ndichismoke ndo smoke and I drink that andisikuzinyara handika vedombo dai nachira dombo ndai kuno tukuta ndora dombo ena ndisikuzotsura munhu uziye dombo pasara mwasi teacher handisi teacher ndidzidze vana handisi munhu anofanira kuti atsure vanhu ngazviitire zvakunzwa kuda it's a free Zimbabwe kodobhema who cares it's not my responsibility kuti baba wako nawo mai wako nawo tete wako nawo tsurwa ikoko why don't kutsure music yangu ida kuzviimbira zvandikuzwa kuda it's up to you kuzvifarira andika zvana Sauro anobva amboimbira munhu aizviimbira zvaanzwa kudai kurwara kwake ndokwaimba iwe bva wakutora uchikuda uchita kunge ndiwe uri kurwarawo pamwe Sauro akaimboti ndiri BP niwo kana wanga waramba wobva aizviimbira zvaanozwa toimba irege dzedu dzatechimba anondara saka kuredio kunotodiwa mari ende kuredio endesai mari Because kada kusaendeza kuti zero tolerance to corruption. Hausi kuzorira. Yoyo mdara hausi kuzofa werese warira. Maiza mdara. Saka kuredio ayo mari vanakomana vandoida vana Bishop mari dzavo, vanoita tu nabe mari dzavo, vana Flavor, vana Too Bad. Asi manje isusu vanzana isusu zitasema je. Isusu tinobata zinotichi. Isusu tiri Too Bad pasina Bishop. But you get it when you get home. Yeah. I will know but you get it when you get home. That is still Too Bad personal Bishop. What's bad?
Was bad to for anyway. I punchline Right, punchline ngati wazona manje. Saka wape mari ya. Dzavo. Wape izvo zvavo ita sei. Ukazikana radio era radio. Papira mu top 100 countdown zvakakosha. Ndo corporate world aiwe kubawa. Corporate world inonzwa radio. Wadiwa ne bakersini, wadiwa ne chicken slice, wadiwa ne Coca-Cola. Vanonzwa chi? Radio. Zvanini Black Label, the way I advertise these niggas, I thought the ambassador we calling is the darling. Was no fan abo. Ondara. Protector Plus. If I know the ambassador, why you? My condom. Pose. I represent men and in a way that is so female driven. Ondara. I love girls. Ndo wasembisa ndo vaimbira ndichibhiga manigas kuti ikecha ita sei unomara wainiri wai saka I promote condoms unomara zvekuti udaro saka condom protector plus and Black Label I'm appealing to you kuti inini must be ambassador of my brands iwayo andika aspira then chicken slice kana vada because I'm a very big eater wengeke yenyu ndomira nayo kuti ngeke yenyu chicken slice. Saka we are looking forward to the management yedu. It link up to those you have. Maizandara. Kuti Lalo aitwa chi? Because ndopi munhu amuda kuti mimi ite ambassador makondom. Anopfura ini ndo imba zvemakondom. Loda tami moyo. Ambassador. Makondom. Iya singakeshisa. Vanokesha varipo. Makita mdara. Sa radio ndodiwa. Ndozo magaya. Radio ndodiwa mdara. Ida varidzo vapeni gawatiridze. Yakanaka. Asi futi kana pasina. Andika. Pazava nini nani mdara. Ida ma yes sana varidzo radio. Maybe maridi makubudo zvinizva. Nekuti ndine ma clean lines and plus ma producers akundiziva akundigadzira radio edit. Ndikaimba roho yangu bva kugadzira radio edit. But mari vanofanira kuti vapuwe. Asi inini zvangu. Andikwanisi. Andikwanisi hangu hapa chi. Mari. Hauna here kana kuti autoti. Andikwanisi. Nyakuti nayo. Ndinirwadza mari. Ndikasaturi zvangu rirese. Ingatotenga mascones. Mari mda. Vanotiendesa radio. Kwa America mdaya kana kuti kuJamaica kana kuti tupo ma royalties. Ma artist akanisa reggae ku radio. Inoridzwa reggae. But Zimbabwe tine Zimuraka kuno. Wambonzwa nezvayo. Yakatanga ndakatarisa. Itanga with the first vanhu kukunzirwa mapepa neZimura. Zimura. Zimura ndekuborder. Zimura. With the first one wakaunzirwa mapepa edancehall. Andakashayiwa na DJ Styra. Akanzi ngaapuwe ma-artist edancehall. And if I still remember, those papers were only 20. That was among the 20. Winky D get his copy. Dada D get his copy. Freeman ndakawana copy rangu. Copy randaiwana ndaizomirira vamwe vese. Vaizoreveringa pakopi ranenge rega rakaprintwa zita rangu from Zimura kunzi. Iwewe tanzwa kuti artist chakati. Taane mutemo wakati wemusic. Saka my copy rakauya rine zita rangu ndo raizomirira mama artist ese kustable kwangu. So uri member here. Paidiwa mari kuti yes. But is why. Ende vanako suggest kuti asachinji kutanga ndira. Madi kuti isusu sevanhu amabata kutanga. Madi kuti tiregistre zvedu mahara. And to advertise, to market. Sechinji chiri kuestablish. Chasimba 2 million artists will come in and register. The other thing vaida futi mapepa reggae yesi yawo chaimba. Ndikati kuti song nasi ndo nyura ma lyrics ndo ma submit. Language restriction was also there. Papa ine censorship. Barrier censorship. And I still remember when musi takambopoza tabreiswa ne censorship. Apo tasungwa ne censorship.
ichiti ikaunza inina silent chinzi muri kuimba raw music. I don't know kuti mapepo yakabva kupi. Tangoona takupa mapepo panze kuti muri kuimba raw censorship of Zimbabwe yazodai. Handizivo zvakafamba sei zvanzi mutibate phone number ende vatazofona tichiti ko wagwani yeza munhu aifamba dai ngada kuti chikidzira ende we no take no bad up. Aiza. Takatanga muri gwi kusvikira we were safe from them. The champ, the legendary Mosquito. Yeah man, that's the boxer Mosquito. Yeah, man. Legendary. Don't boxers. I don't know that. I'm not session now. Sawa ndara. Radio yakakosha. Asikana pasina. No man can stop you. Even pasina radio. Masongo bakaita hit mu street, asiri hit pa radio. Ni anita hit pa radio asiri hit mu street. Kana Mwari vada. Inaukari kuda mugaba mu studio yakaora sei isina quality. Kana Mwari ada. Inorida, no one can stop you ndara. No one can stop you. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Galibo Baka rise at the age of 50. Yeah, man. But he was afraid of Ninja Man since childhood. But Akazo rise at 50. Atokura Ninja Man atu retire. There comes Galibo. So it's not the end of Lalo. And that I still look handsome girls. Am I not? Am I not? Na chembere zvinga chembera ajariri. Lala ajariri zatopera write me off. Kuna zvakadaro ndara. Lala chitoripo. Lala orandara inini kuti I create slang. Kana mamskazi. Slang dzinotaurwa muZimbabwe. 20% of slang idzo ndindo dzigadzira. Wambozibvunzere kuti wamira kumairo kunamo. Naso nosvika kune song andika. Makwana nosvika kune nyowani. Anoigadzira ndiani? But every funeral pane new song. But they don't get the song. No one knows. But no one knows. But kune mapreje papinas. Mapreje makaimba last year papinas in Gopole. Pick up. Mapreje makaimba last year mimiga. Mapreje makaimba last year papinas andika. Aziro amunoimba futi this year papinas. Ne slang zamutaura muZimbabwe. Lalo anogadzira slang. Lalo is a lyricist. Lalo is a songwriter. Lalo is a wise man. Lalo deals with metaphor and punchlines. Basa kwangu. Ndikuna punchlines na metaphor ndara. Kana ukatera malyrics angu ndozvandiri. Ndime songwriter. Ndoro kunyorera ngoma yako iwo. Wotoita zvinhu zvako, wotorise, wotorira, wotoputika. Ndonyora ngoma mangwana futi. Anova. Danger. It's in me, my lyrics. Zviri matira zvina basa izvi. Mondipa kafilosofi nemanhingi neslang dzaunogadzira. So that tisangoita zvongotaura. Zvana slang iri tambo. Toza tambo undaziva adika. Slang iri yeke. Another sound talking about chakuita kunge remix. So ngake chakuita kunge remix. Saka ndati yeke. Chaita remix why? Because guy I started about it. And that's what the and continue studio 5 meters away from Panagarama. Kali side dopa iwea. Andu zero Lalo ani mayeke. Saka yeke ndakaipinza ndikaofficialize kusvika yasimbiswa nyika yese. Makutonza tambo. Inini handiti munhu ndompisa. Tovabatinza. Ama lines opo mdara. Who knows it? Vanoziva kuti Lalo. Antu deso. Ango Foko. Waizandara. Foko. Kana kuti Mighty Fire King. Vanhu vekudhara vakandoona vanakila tii anonditi Mighty Fire King. Ndozita rangu rekudhara. Mighty Fire King. Then wafuti pana maquestions rafamba uchandibvunza pana unobvunza. Ekuti Lalo you as an artist andika. Unofarira art andika. Ende zvarofarira art ka. Chi. Ndiani munhu anokuinspire wo muZimbabwe ndi unofarira wo music yake kuti ningi I think ningi is good. Aita nabasa. Wazobasa ndara. Kachizitaura because ndoura zvitaura. Semuna kutaura chokwadi chedance wandika. Ndivana kuratidza kuti munhu ano appreciate futi zvikuitwa nevamwe. Okay, bo. Handizvo ka. Ndambokuudza kuti Lalo
came from Lalo came from Cape Town in Vibes Katio. Kwa Patanzania ndipo unaona Lalo. Inini ndine vana nodinakidza vanoimba zvinonakidza. Many artists akuita dancer vari kugona. Ndida kutenda ine zvamukuita boys. Keep it up. China chifana kufa. Sauro mukuru weband ndiye akafa. Andi. President Magufuli zvaakafa. Hakuna rimwe president akaiswa. Hakuna mumwe. Ukatofa kunotoya vamwe dzase kune presidium dzase kune hierarchy. Ndiye mumwe. Andi. Watofa bo. What you played your part. Pantu after another ji. Iso chato goa. Vietnam yetu turi umwe munhu. Andizvo. Sasa zambo kuti pass the baton. Andika. Ini ndara Winkedy. Kandizoyimbirwe pasi pezuva. That Bobo man, I love art yake. I love art yake to the. So don't want to do refund ya Winkedy. All right. Ina Winkedy za tichine chinga. Simukoma nemningina. Because baba wedu one. Baba wedu ndi Vibes Katio. Winkedy learns from Vibes Katio. Ndo futi kwandodzidza. Sekuru wedu ari Cape Town. Unaona? Sana Winkedy ndi my brothers. Sa atraka takadzidza zvakawanda kwaari ndi up to now I salute. Even there comes a time when I done the Soldier Love. The late great Soldier Love is bigger than Winkedy. Ndaizviramba. Vanhu vachindipikisa kusvika iye Sauro vachaizviramba. Sauro vachaitodaiwa maya boys. Mudhara wedu. Ndiye munakagadzira chinhu ichi. Tati distress. Ndaifara ati yake King Labash. Andika Batman kwanza. Andika ati yao ndaitoida. Ndiona akagadzira chinhu but Winkedy is my best. Nyakwadondiridzira Winkedy kusvika Cape Town. Ndonzwa. Ndomwe ndonzwa. Vane basa. Kunzevewo dzine basa navo. Nazvo. Dzangu dzine basa nekunzwa. Winkedy. One favorite song from Tower Store. I love Soldier Love again. Chotodaro. Jalavu ndakuti his situation relates with mine. Kana achizviimbira ndotofila kunga kuimba futi nini. Zvakafanana in many ways. Kubva kwanoti Killer T, I love praise and worship yake. The way he praises, he worships, and I love it. I love Secular's. The love side of him. Love side, ndakazorida buzo chimoko changu chinofarira. Shakiwa loves manhamba. But definitely the bandit side of him. Ka rudeness kake. Kamkonyo kake. Ndaitokada. Vanhu vatozida isu. Ndaitozida. Saka many artists I love Bazooka. Andika. Mfano yani flow ari ma lines. Bozi ndo dilani mwana ma punchlines andinzwe mashura. Nzwe ma punchlines chete. Isusu atimbe ni ma melody kunge melodies. Atimbe ni ma keys atisana alesha keys. We deal with lines. Wow. Zimdancehall stories. Chill. Ikuratidza ma true stories. But wakadisa chikwata muvengi wangu. What? You go die broke. Zvinotangira mughetto. What? Hakuna kumwe. Kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Chill. Kana slang. Kana fame. Kana mangoma anotangira mughetto. Hakuna kumwe. Kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Chill. Kana slang. Kana fame. Kana mangoma. One. Video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto.